Mananana Boniface. Bana. Ndimi. Mananana Chipunza Nyasha. Ndimi. Mananana Veronica. Ndiripo. Mananana Freddy. Ndiripo. Changamire. Nyaya pamberi penyu yayo nemhuri yakamananana. Nyaya ndeyekuti uyai kudare tigadzirise zviri kunetsa mumusha. Yanembo dzekochi pane mare dare izvo dzaitwa. Aunganidza muri Boniface. Chichanetsa so. Hati chichanetsa. Gereni basi. Ni mutauri. Muno makasimuka kuti munyatsotaura. Zvakanaka inini ndinoitwa Boniface Mananana. Pamusoro Mambo cheti. Pamusoro mambo. Inini ndinoitwa Mananana Boniface. Ndine dambudziko rewana vari kupenga mumba. Ndine wana 2 vari kupenga. Kozouya vanin'ina vangu 4 vane vanawo futi wavo vari kupenga. Saka wana 6 pamwe chete vari kupenga mumhuri yaOnias mababa vangu. Saka nekudaro kurwarirwa kwandaitwa ndaifamba mapostori dzimwe n'anga ndichidi zvichimboti mbombombo pakugadzirwa one ndaita zviramba chisimuka kusvikira ndaramba ndichishingirira vana vachienda kuchikoro vachidzoka nenyaya yekupenga. Saka ndakazoendawo pamwe pandakanzwawo kuti ndakasvikawo ndakataurwa nomwe sevanhu vaida kubatsirwa. Chimboenda kwakati chama nemhuri avo vanin'ina vangu vaingoendawo kwavanoenda vachidzokawo vachingoona hazvisi kupera. Ndaenda kuya inini ndakasimuka ndikati mhuri yangu umwe akatadza kupedza chikoro form 6 akupinda form 6 akupenga form 3 akupenga. Ndobva ndaenda ndakataurwa kunzi kune anobatsira famba uende kuHarare pakati usvika wonzwa kuti zvakamira sei dambudziko rinogona kupera. Ndasvikawo kuya shuwa ndakataurirwa zvikanzi nyaya iri mumhuri menyu ndio inoda kugadzirisa. Saka kuti tigadzire vana ava vapore zvachose endai muunganidzane muuye kuno mese ndokuti titange kupinda mumatare menyu. Shuwa ndakadzoka ndikataurira mhuri kwangu. Ndataurira mhuri kwangu shuwa hapana akaramba wakati shuwa dambudziko tinaro rese dambudziko ngatiende tionzwa kuti zvezvakamira sei. Tichisvikawo kudare kuya tadzoka futi kudare kuya tikapinda mumadare. Saka tapinda mumadare waitibatsira wacho wakatanga kutaura kuti anonzi Freddy ndiani mukoma wangu akadaira, kwanonzi Veronica ndiani mai wangu akadaira, anonzi Nyasha ndiani tete wakadaira. Zvikanzi nyaya iri kunetsa ndeyekuti imimi hamuna urombo vamakaromba imimi wana ndataura imi, asi zvino zvamakasiyirwa naOnias baba wenyu ndio vakasiya urombo vachisiyira mai. Saka havana ndo urombo huri kunetsa mumbawo zvino zvakasiyiwa izvi. Saka kuti vana varapwe zvinofanirwa kunge zvichiuya kuno topisa zvinhu zviya vana vachirapwa vopora. Saka matendera nazvo here vanhu vandasimudza vakati hungu isi tangosiyirwa tisingazivi kuti zvichafamba sei. Zvino shuwa tinazvo. Zvikanzi manje nyaya iripo ndeyekuti kuti tirape vana vapore zvachose toda zvinhu izvi zviuye kuno topisa torapa vana vopera. Mune mari here yetransport tikutumira sekuru motori zvinhu zviuye kuno kutopisa. Tikati tinoita konde tese takaita konde vatapiwa mota. Zvikanzi mota iri pape vatapiwa sekuru vatakapiwa unotora zvinhu. Tikasimuka tikaenda kumba. Takasvikira pamba pamukoma shuwa wakapinda mumba. Vachipinda mumba ndobva kune vana vamukoma vanga variko ndobva vatanga kumutsa vhori kuti hapana zvinotorwa panapa. Iye chichi sekuru akati ini vana vafamba kurwisana pana tafamba kuda kuti tikusunungire mese muite zvakanaka. Vana 6 mumba kupenga ndasiriswa chaizvo nedambudziko ramaita. Tauya kuti tikusunungire vana vachibva vatanga kupenga vana vamudhara. Zvikana sekuru chitakubva pana taakudzoke mai vakabva vachema. Zvikanzi alright zvatati tiuye kwangu inini chiuyai kwangu namai mutore zvangu avarangu. Saka patakasvika kwamai vana vamukoma vakabva vatera tongogara padhuze nepadhuze tobva vatanga kurwisa futi. Zvikana sekuru isi taakuenda onai vana vatera futi
asi shoko rekuti ndidzo mukoma wangu achirambidza vana kana kuti vamwe vachirambidza vana kuti musadaroba, hatina kuuya kurwisana, tinoda kuchenesana. Onai dambudziko iri, upfumi hausi kubatika, mombe dziri kungopera kufa dziri kudanga, mari haisi kubatika, ndizvo zvinhu zvataurwa ndizvo. Saka kana mavukana vana munei zvamuri kugana, hapana chamunacho. Zvakare zvisusu takadzoka kuHarare nemotikari yatatapiwa nasekuru wake. Vatadzoka kuHarare kuya, vatasvika kutaurira pana sekuru wakabata zvese. Tikati ndo zviriko izvi. Tikanzi manje mukanyarara nyaya iyi haiite kuti munyara zvino hazvina kugadziriswa. Endai kwasha momangare nyaya iyi yotangira ikoko. Shuwa takadzoka isusu tibva tamangara, ava vakabva vasara pamba. Pakadzoka motika kuenda kuHarare. Mukoma namhai wakasara pamba. Isi vakadzoka. Tikanzi chiendai kwasha momangara. Shuwa patakadzoka takasvika kutaurira sabhuku. Sabhuku acho ati vataura ishe. Tikanzi imi muchiendai penengure nyaya yenyu kuna She. Vatasvika kwaShe Rikweza. Vatasvika vatapenengura nyaya iya. Tikanzi naShe Rikweza. Nyaya iya pamusoro pangu. Imi ndakutumai muchiende kwaMambo Chi. Maponi munomangara nyaya yenyu ndokuchapera nyaya dzenyu. Handifungi kuti pane wangapindura, handitotongoenda kuseri kwechuru. Endai kuseri kwechuru moyo. Nekuti ndo mafambira makaita, saka tingarambe tichipedza nguva. Tozoti munodzoka. Endai navo mapurisa waende kuna chiremba. Tabva ngachiremba nemhuri yekwaManhanhana wana Dendera. Chiremba ataura iye achiti musha Manhanhana mune makona arimo. Mhuri ikatenderana namune nyaya makona iyaya akaitorwa mukati memusha mukaiswa mhiko. Mukati memusha dzekuti musha hamudu nemoto, uyezve musha hamuzobudiwi munhu asina kupfeka. Makona aya ndio ashanduka akutenderedza mhuri. Takutadza kuti vana vaite chinobuda. Makona aya ari kurara nevanhukadzi. Makona aya ari kutadzisa vanakomana kuti vange vachiita mhuri mukati memusha. Vana vese vari kurwara nepfungwa. Chiremba ati musha imomo munoda kuti mupinde. Uyezve mune mumwe akutoita mudzimu uyo ari kuita zvenjuzu mukati memusha. Anova mwana akutoita zvejuzu zvataura nachiremba machira nezvaari kuita hazvina kuchena ba. Saka musha imomo mati moda kupindwa. Mutorwe makona yayo nenyoka inoonekwa mukati memusha. Nguva nenguva inogona zvese zvinokaicha vaiona. Saka chiremba anga ati ari kuda mombe nhatu, asi mhuri dzazochema kuna chiremba. Chiremba akati basa renyu iguru iri. Chiremba azoti alright, muchindipai mombe 2 nembudzi 4. Ina 4. Okay. Right. Unoisa imwe yechitatu yaMambo ipapo kuita 3. Saka chiremba ouya rini. Mombe imwe kana muchibvisa cash i 350 kuita 1050. Mbudzi 4, which is 40 160. Sedari tapangana pamhuri. Tikati tinoiwana sei mari uyezve toiona rini. Saka tapangana kuti tozoiona kupera kwaJuly ipapo. End of July. Taunganidza makwati acho. Saka atanga achimira kuti kuunganidza ndiani? Achanga patataita kuti pamombe muna July pasina mombe imwe chitatu netata chero. Pane yaMambo. Nemapurisa mamusina kuya. Ne100 yemapurisa. Saka ndati isusu 1210 plus 100, 1310.
iri cash 1310. Hai muri hombe inokwanira. Handiti. Yeah. Muri ngani? tiri vakomana tiri 4 ana tete tinawo tine mwacho ndi azuru akutorwara ana tete tine achakwanisa saka tina ana tete verse 2. Saka Saka vanoda kupinda konde which is mukama divide 1310 divide by 6. saka apa tatiri kukurukura nyaya dzacho dzatiri kurukura vana tete vanga kuti isusu tiri Varoorwa saka vari kuti kana Sa divide by 4. kubatsira Samo divide by 4. Which is unit chi 200 divided by 4. 327. right 50. mungoita 320 each. Handiti. asi anenge aine mbudzi akakaunza iri menyu zvinoita Dziri menyu yatosubtracta ipapo 320 muri 4 zvinoreruka. Sani end of satoti isusu chirembano zouya kwenyu musi wa mati August, end of July. Saka musi wa 3 August ndo panouya chiremba kwenyu. Handiti. Pamusoro imambo tamusvika kudera panyaya yekuti end of August mawaniro atinoita mari yacho akati siyanei pamari iyoyi. Vazoita wana baba wari 4 ka. Wana baba wari 4 ngoda 320 handiti. It means no wana wao munhu amango undoona kuti modi organize. Handiti. Wana baba 4 nemhuri dzavo mubatsirana ka. Baba nemhuri yake, baba nemhuri yake, baba nemhuri yake. mari inotsvagiwa varume mari inotsvagiwa upenyu hwakaoma varume ngatitsvagei mari totsvage tosimuka tiende saka munouya nemari musi wayo musi wa 2 August chiremba uziva musi wa 3 So, the dates in the